Chii chinonzi prenup? Prenup igwaro rinobatanidza vanhu 2 vachangotanga kudanana kana kuti vaakugara vese, asi richiisa pasaidhi maassets. Munenge mawirirana kuti pauwiri hwedu tichadanana isusu tiri 2, asi rudo rwedu harunei nezvinhu zvatakashanda kana kuti maassets kana kuti pfuma yatakaunganidza tisati tava tese, tisati tava kuzivana. Prenup inonyanya kushanda especially panhau dzekuti marambana kana panhau dzekuti pane azofa. Even muine muchato hapana zvekuti 50-50 zvamunenge makawirirana paprenup kuti aiwa rudo rwedu harusi kubatanidza maassets kana kuti asset yakati kana kuti imba yakati ndo ichangopinda parudo rwedu, asi zvakati nezvakati hazvisi kupinda parudo rwedu kana kuti pamarriage yedu. Ndo panoshanda prenup. Prenup ine advantage here? Prenup ine advantage diki pakungoti kana mukarambana, kurambana kwenyu hakutori time, process yenyu haitori nguva nekuti makatowirirana kudhara, especially panhau yemaassets hapatomborina kana zvekutenderera, muchato wacho munongodimbura ipapo. Asi advantage hombe kana kuti yandinoona hangu inini ndeyekuti in case mumwe munhu akafa, pane mumwe munhu afa poita one asara, hama dzemufi hadzina simba pamaassets emufi kana paine prenup. Zvamunenge makawirirana ndizvo zvinenge zviripo, inenge yakada kufanana sewiri asi yakatisiyanei futi. Asi disadvantage iripo ndeyekuti inodisadvantage munhu asina maassets kana kuti asina zvinhu zvaanga akaunganidza before marriage. Inoita advantage kumunhu ane zvinhu zvaakaunganidza kudhara, kuti makarambana hapana chinhu chake chinobatwa ende hapana chinhu chake chinoshayiwa. Asi kana usina chinhu, prenup inoita as if idisadvantage. Ende chimweni chinhu chinoita kuti topic yeprenup ireme kana kuti isava nyore kutaura kana kuti kupresenta, zvinoita as if muri kuplana kana kuti muri kuronga kurambana musati matanga kugara mese. Nokuti musati matanga kugara mese, already makutaura zvedhivorce, already makutotaura zvekuseparata maassets. Prenup inonyanya kushanda pamunhu ari kuti ari kukuda iwewe asi achida mari yako. Kune vanhu vanotoita marriage sebusiness, ipapo prenup inopfidzisa ende inopedzera munhu. Asi kuma-African countries, zveprenup hazvisi popular stereki nekuti vakawanda vanotanga pazero, vanototanga vasina chinhu, hapana kana anonga ine asset. Saka kaunda kacho zveprenup hazvisi popular kuAfrica. Zvinonyanya kushanda pamunhu ari kuda kuchengetedza maassets ake kana kuti ari kutya kupinda mumarriage nenyaya yekutya kutorwa zvinhu zvake, asi ari kutrasta munhu wake kana kuti ari kutya kuti munhu wangu akazochinja pfungwa akada kundiramba pasina kana chikonzero, tonzi taakuita 50-50. Ipapo ndo panoshanda document rinonzi prenup.